zvivimbiso naizvozvo ngazvizadziswe. Tisati tatanga chirongwa chedu chezuva ranhasi, regai nditange nekukuudzai sikreti mhuri yeZimbabwe. Sikreti yandinayo ndeyekuti muri rudadiso, munotipasa manyemwe. Nhasi muchirongwa chedu chezuva ranhasi, takakusiyai paya tasvika. Nhasika ndoda kukuzivisai kuti Mandi akamira nemhuri yekwamasawa kuti isaripiswe tumwe twokungoripiswa tusina nemusoro wese. Rakuzita ndiro dzedu reshaba. Regai tikupei chirongwa chedu chezuva ranhasi, asi musakanganwe kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Sesa valitika mzipano wauya mwana wapinda ndiwe Mandi wakuda kuti achidini achionana nerudzi rwekwake. Sawanda vanhu apinda kudai muchiona kuchingamizana naye pakuchizoenda pakati pemashoko natamboti uchizoitawo ali amno. isusu inini sasekuru ake samai vangu ndisati ndachungamidzana navo ndinotenda mauya pamhatso, asi ndiri kukumbira musati mareketa zveshe. Ndinobonga makatounza kuti kuuya uno pambatso penyu pano makachengetwa, ndo pakabarwa mai anyu panapa, mai edu pano teshe ndiri mudzukuru. Saka nyaya iripo ngeyekuti zviri panapa tiri kude zviro zviri straight, hatidi zviro zvekunzvengana. Reketai chokwadi chenyu, mafiro omakaita mainini ndio chokutanga maningi. Mafiro omakaita hatidi zvakawanda, hatidi mari dzevanhu izvi. Isitiro mafiro omakaita tikutorwadziona vazhinji vari kutochema. Ngatiti voukama sekuru, ana sekuru, mwana wauya achitaura zvecho chazoita zvetati tozoita teshe. Ana headman vari muno, muno. Musharuka mutape mapungwana, chifu mapungwana vari muno. Tichivachungamidza vochireketa, tochizopedza tochienda mberi tienda. Diti
chingamuzange sombere kana Asikazii. tinotenderwa ere kuchingamuzange sombere vana mutape Dai tisai. vana mutape mungatitendera ere tichingamudzinge hlombe kuashira rotenderwa zvakanaka ngatiite hedu sisa chingamidza muzukuru asvika zvitenda izvozvo Tinomuchungamidza mai. Tinotenda maguma panapa ndini ana wenyu. Makaguma panapa makaona mai chete inga takaita bhararirawo. Saka vokama veshe varipo. Chireketai tiripo. chekutanga ndotanga nyaya yangu here kana kuti ndotange kupanga nyaya yangu chete kwai muchireketa zvakaitika kwamuri ndi vamweni vanhu inga pasina ndakaenda kuharare kunoshanda ndakagume kuya kunoku 2014 iyo ndiyo ndakabva ndaende kwamutoko kwamunoreketa muchiti kumabudya kwamutoko ndofunga ndichishanda pamba pandaishanda ndakaone basa ndaishande basa remumba ndichishanda pamba paye pandaona mukomana wandaidanana naye mukomana wayo achinditaurira kuti ndira kukurora ndikangoti oraiti pandazoone futi zvemwe mukomana wainzi B wekwamasawa B taidanana tichidanana kudaro ndofunga B akazoti rimwe zuva hande tinofara ndakati oraiti atenge madhiringi ake chii mumota takutokwidza nerodhi takutoende kukwidza pagomo akati kunofara kunombofarirwa kuno kwere dzaiwa tirakumbotandara kuno kumafura mhepo ndakati oraiti tatosvika paye takutojya zviro zvaanga atenge B pedzisira atode kuti ndikude kurara newe ndakati zvino pano here azviite ba unongondibhukira imba kumabhuking house zvikanzi hazvina basa ba takarara tese ipapo tikapanana bonde ipapo zvapera izvozvo ndanga singatarisire kuti B uchandiuraya nenzira yakadaro pakabva pasvika varume wakasvika ipapo rume wasvika ndabva ndabata mumwe wangu kudai anzi usatye ndinewe achitoratidza kuti zvidiki izvi asi chakazondikoniya ndechekuti varume vachisvika wabva vandisaidzire kudai varume wakutoite basa neni ndofunga pandakabatiwa kudai kubatiwa maoko kubatiwa makumbo kudai wese waripofo kudaro ndichibva ndarariswe pasi kudai ndakutotanga kutochekwa ndakungobhidhirika ndichitogwina ndichibhidhirika kudaro kusvika ndaite simba kusvika wapedze kusvika B wakuzotonzi pedzisai akutodaidzira kuti varume pedzisai munhu akutambudzika pedzisai svika wandipedzise chinhu chawakatanga kuziva kuita kuvhare maziso chibva wabvisa maziso angu handina zvemberi zvandakazoonere papi kuti vamwe vari kucheka umwe wakavhare maziso wakabva watore maziso angu wabva izvozvo bva wacheke mazamu angu wabva ipapo bva wacheke pachivhara ngozi chacho mukuzviona zvakaitika wabva watotsipika mazamu angu acho nechivhara ngozi chacho pane panzvimbo yawakazoenda kozvichengetedzera munoti
inoti hari here handizoti ndiyo mbiya here hari yamenoti chi iyoyoyo kaende pawakazozvise muno mutumbi wangu uyu wakaende koukanda mubako wandikanda kuti ngondo ndomakandira ndozvita gwina ndokwandongoita wazvangogara zvakadaro kumuka zvingamukike here wanoita hake akazondigona hake murume nemukadzi wakazondigona hawo kuti ndimuke kusvika pari zvino wakati handina chombo chandinokupa wamunoita tambudzai namakazvida ndiwo wakwanise kundiomberera ndakazvida wandiomberera kudaro waunzwe shungu kuti muzukuru uri kutambudzika chawakaita ndechekuti wakazive shopu yaB wakati ndakutoshandise mushonga pano shopu yaB ndiyo wakaziva wabva waenda ipapo vawapinda vawaseta bomba rawo wapinda mushopu muyi svika yesB muzukuru nauye kotenga mbuya unochipisirwe wachingomhoresana kudai ndopa wakazvitorera vodisappear zvatovharana zvakadaro ndokumuka kwandakaita ndanga ndisina chombo ndakangonzi enda chero wapengesa chero wabata pane mwana unonzi Chiratidzo benzi randauya naro rakupenga zvino ndauye naye mwana yeye Chiratidzo ndiyo mai mbomira mai mtaure ndipange nyaya yangu zvakaitika ona Chiratidzo ndiye andakahaka ndichiti achataure nyaya yangu Chiratidzo haka achikarara achitaura inherera mwana yeye wakashaya akanatsosumudze musoro kusvika B ati rege nditenese brain paapengese Chiratidzo pandabva pana Chiratidzo panouya anonzi Rutendo pandahaka anoti akakarara achinyarara akakarara papa akazotsipikiwa naB wacho asi onekwa akatiziva naye achienda kotsipikiwa asi ndozviziva kuti pandinobve pamutumbu uno ikoko chine chakahaka asi anenge asiri kutaura zvake but inini zvinoripota manje kobva waita anonzi Nobeta akakarara vatsipikiwa nen'anga yanga yada kuparadze mutumbi upi uno pandachizokareresa pane mwana uno wechi4 anonzi Tsitsi wakwanisa hake kundisvitse mukati memusha uno kuti endorwe hondo dzake Tsitsi wakati akarare pokutanga ndakataure kuti handisi kuda maprofita ndofunga chifi mutoko wakabva kuti imbotanga mambomhanya kobatsirwawo wanika ng'anga yepamurewa iyi yanga iri ng'anga yaB yakatengwa shuwa akaenda ipapo akati masawa mukundimanikidza kuti hanzi femba uone muwengi wako ini ndichimuziva zvinhu zvinokuwadza vanhu vachingoti femba wanika anonzi Njoro murume ng'anga iyo inonzi Njoro mwana akafembe anzi hapana chandiri kuona anzi gai pano ambai mende shuwa wakapinde mumota dzavo wakadzokera mumhatso saka ndabude pane mwana kudai so mwana uyo akungogomera akungotakuka miri wese wakupisa akudikitire vaenda kunogeza kutore mvura yake kudire mai wachona wemwana vawafenda pandahaka ndopandakaona kuti mutorwa kwakutogwina kwakuda kufa nokuti wakura mai wavo ndopanda ndadzoka vandahaka zvangu ndikabate mutorwa ndikati mutorwa usafe kuda kuita ngozi ngani wana vari kutambudzika ndinobve kuChipinge shuwa mutorwa ndakamumutsa wanga watosari kupise pachest mutorwa ndakamumutsa akamuka akagara akati ndafungidzira kuti mwana wangu wakutofawo futi ndikati aiwa ndopandakazopangire masawa ndikati mukandiona ndanzi ndafe B chifi aiwasiye wese nekuti ndaendeswa pane muprofitawo tazosvika muri kureketa mushinzi anonzi Gona ini ndakaramba kwese kumaprofita asi unowe makumuti anonzi Gona muroyi asi atumwe atotengwe naB kuti andiuraye information yese ishaye painobuda svika ati chiti paitumbo wakazotora zvinhu zvawakaisa moto une marasha wachimufembesa achiti handiti musikana ndakadaidzira kuti handiti manditi chikwambo here manditi chikwambo muri kuti ngozi iripo chikwambo chiripo asi chiri kutaura chikwambo ndikati alright kana chiri kwa chikwambo hamba ibvisa itoni chikwambo handii chinobvisike ndikati kana chiri chikwambo
chibvisei tione. Ndoziva kuti kana uri muprofita chikwambo unogona uchiti ukachinongedzere tsvimbo kudai chinodonha, ndimoni rinodonha asi ngozi haidonha. Itai tione. Wakauya netsvimbo wachijunga junga junga junga, ndakaramba zvanga ndakadai. Svika ndazongoti ndakati mazvitadza here? Ndopo wakazonzwe Masawa, daidzirai ka munhu wenyaya yende. Ndakati makuti daidzirai handiti matiti munozvigona here? Chikwambo chinoenda ka inini ndiri ngozi, hamusoda kuzvitambira. Ndopa ndakangoti hazvina basa, ndiitireyo Masawa ndiende. Ndopa wakachitanga kuomberera wachidaidzira, Mandi regerera usawanze shungu, Mandi famba ubude, mwana timudzosere kumhatso kwake. Shuwa ndakafamba vandakafamba, mwana wakasara chimutumbi uno chino chichitoti ndauya sei pano. Chakutoshevedza kuti ndauya sei, hanzi tambokutakura pane zvashitika vaudzokere kumhatso. Ndaona tsoona kuti nyaya yanga haisi kufamba. Ndopa ndakazopisire bhimba, ndakapise imba nechigai, ndakati ndezveropa rangu kaizvi. Asi pakutanga chifi akatozvitambira, chifi Mutoko achitoti shuwa bhiye anofita akaita se kaite nyaya. Pakupedzisira nekuti pane matsotsi ari kutambira ikoko, vanhu vakaramba kuzopabude futi pajekerere. Ndakati regai ndirwise dzangu hondo, imi mwedzinza ndimunopera kusungwa, nchingoite munhana yangu ndega papi. Ndaenda kopise imba yabhiye yacho, chigai chacho, mapurisa auya. Ndakati sunga inini. Ndofunga mupurisa andinoziva anonzi Mandebvu, murume mukadzi handizive, asi vanhu iwawo ndinovimbisa kuti ndakangowati mukaona ndahambe nemombe dzangu moziva kuti basa muri turi kuita sei riri kupera, nokuti zvauya nekadzviki-dzviki zvinhu zvamaita izvi zvauya nenzira yakashata. Zvikanzi oraiti tinozviita, oraiti tauye kuno kuChipinge. Ndisati ndauye kuChipinge wakomana wavharirwe mujeri, mukomana unoitwa Lavhu. Ndakati kana zvanetsa sezvo ndini makusungirwe inini ndichangopinde kwandiri uchandiona. Shuwa ndaiti ndakahaka okarara, ndoona jeri rese raidaidzira kuti mukomana yatimuisire munamato, Lavhu unopindure kudaro. Jeri rese roti yatinamatira chimba zvimbo zvekwamarangi mujeri. Kana vazhinji vanondipupurira kuti zvakaitika kujeri. Kusvika mumakoti ndaingokapa kuti kaome musoro, kadonhedze mapurisa acho, hoyese wangu watengwa, mai wabhi wacho, uchidaidzira kunzi munopenga imi amai. Ukangochema chete mubhokisi wadonha, obva wadonha wanzi budai, woiriswa vamwe, zvese kachiita kakamira kudai, kachitokunde mukoma wacho. Mukoma waipererwa nokuda kukasika kugumbuka kuchema, asi kakadonhedze vanhu. Zvabve kudaro kusvika tanzi tengai loya, wana wakatengei loya, womwe yange yatotizive nayo. Yatiendesiwa Harare nomwe mukomana kusvika ari nhasi. Womwe yakasangana nematsaona ekuda kubayiwa nebanga mutauni, aende mutauni. Akangerekana abatiwa ruoko bva aita chadzimira. Rodhi yemumbare, rodhi yekuenda kutauni. Ndobva akabatiwa nevanhu iwawo. Akazokungopengenuke pane varume nevakadzi. Vanzi tipe mari, hamba nemari yese yaunayo. Wakatore 45 years. Akawati oyi ndio mari yese. Hanzi ndio yega. Chihamba uende, wakazongomupe $5 ebhasi. Ukamhanya futi kumaprofita anoita zvembiya, zvikanziona. Ndio wainge wakushuwa rume nechi nevakadzi zvembiya zvekunzi waone muwenge wako pambiya. Ndikati musikana akati ndoda kuite munamato wemajuri okuti auye nemari yangu anoita se anodzoka, ndindaimupe pfungwa idzodzo. Ndakatoona tsono kuti mwana ari kutambudzika. Ndio pandakazongoti pekupedzera ndaona kuti mbiya dawo ndivhiringidze mutambo wangu. Ndikati chimbomirai makadaro titange ndahamba nenyaya. Shuwa vamira wakadaro ka. Wamira wakadaro. Inini musikana paairwara. Ndofunga akadzurira svondo rinozino, bhindi anga azviseta kuti Mandi hafaniri kusvika mumhatso make. Bhindi akazviseta. Mwana vabvise zino rekutanga. Svondo rinotera mwana vati zino. Vabvise futi rimwe rechitumbu. Tagara biwa ona kuti hakundiyo, enda kungodaidzira kuti Masawa kani munopera. Bhomba ragadzirwa kuti mutumbi unoka. Ningirini yake chikwambo chake chakudaropa, asi chiri kude mutumbi uno ndikungonza chiri kungodaidzira kuti tsitsitsitsi ndio ari kudikana kuti nyaya yese ipere. Shuwa tsitsi akamhanye kumasowe zvichivhariya zvipi, uchibhadhare mari, svika zvese zvabatiya zvipi. Handi takuda kuti takuchigadzira pfuma yachona yashoma yacho yaunganidziwa. Farowa nerimwe zino rakatsemuka kutaura kuno kuruda kutomirira kuti kana zvapera uzodzurisiwa. Ndakati iroro ho ndaribata. Rakuda kuvhiringidza mutambo wangu, tikangodarika mwedzi unoyo
manyura maakupera ende handizokwanisa kuenda kumhatso kwangu. Ndopandakazosvika neshungu ati Masawa, muda kuti ndiite sei, ndoenda sei kumhatso kwangu, makandiparadza. Biyo yenyu muri kuramba muchimunyengerere chiko, ingeitei zvekuti abaiwe. Handi akangondibaiwe nebanga iri, ingeitei zvekuti abaiwe. Masawa, sevanhu vaingotyawo, sevanhu vakakurira kwamarange, zvinonetsa. Zvadaro ndakati chigadzirei mari, ndopandakatsvaga nyaya yangu dai kuti mutumbi wangu ndikuona Mbako handisisimo. Ndikati wakaitwa sei mutumbi wangu? Ndopandakazodai chingonzonzi wakabvisiwa kaane mhipo, wakaita kushandisirwa mushonga. Ndopandakatanga kutsvaga nyaya yangu dai shuwa, pandatoona ndichimubakomo ndichitobvisiwa mubako kukandirwa kunze pamushonga yaipfungaidziya pabako ripi iroro waburitsie mutumbi wangu awo wachipangana kuti toita sei neng'anga yechikadzi isina kupfeka iyo. Bhodha reZimbabwe neMozambique ndokuri kubve ng'anga iyi isina kupfeka inofamba nabii. Wakati rekai titore mutumbi wangu. Ndikati Masawa, mukaona mutumbi wangu kana mukashaya kana dota rangu ndinoita sei, ndinotora. Pandiri kutaura ndopari kubva waita imwe plan. Dota rangu wakabva wapisa mabhonzo angu wamakuya waenda koweredzawo murwizi. Ndakachema ndikati Masawa, pakaipa Masawa. Kusvikira naye kwazofoni yakuna chiremba akatange kusvika mumhatso muno. Chiremba akatanga kusvika upi? Kwete wamaona nhasi. Ndati ndikupangirei zvakaitika kuti Masawa waroi. Chiremba akatange kuya aitoona kuti mwana uyu haasi kuona, ndiye aihaka. Inini ndaibva pane mwana uyu ndohaka pane chiremba upi, ondipangidze rodhi. Ndoti kwa Masawa, hamundei kubva kwachiremba, hamunoti sawe. Obva ikoko akahaka wachipangidza nerodhi orasika. But inini ndoziva kuti panapa ndanga ndisingapazivi, kumhatso kwandaiziva uko kwekutanga handitika. Asi mawirira ndakatoita pano zvekutoti rodhi handisikiziva kuti ndakashandise rodhi apa. Chiremba akauya ndunduru zvokuti kuswera kuchaenda kwaSabhuku kwaMambo pamhatso pangu. Ndikati ndipabva. Chiremba yeyo chakatipa kuti wanhu wanzwa kuti ndataure kuti inini mapfupa angu mubako ndirimo. Chiremba yebva afoni wanzi achirimo here? Kanzi nyenya ndichaite sei, handichaione mushe. Akafonewa ndaitorwara achitoti mazino ndibhiwa gadzire. Nyanya handichaione mushe kuti mapfupa zvakamira sei, arimo here mubako kana kuti hasisimo. Ini ndobva ndati arimo, nokuti zino rechitunda ndisati ndadzurisia rarazvimba sisina tsogona kutaura shaya dzabatwa. Mwana wangu asisaji anga akurarame nokusvinirwa nemunoporiji. Saka ndakangokwanisa kuti ndingohake zvekunyepera kwete simba rakakwana. Ndakangoti ndati ndirimo. Saka kuti ndinatsotsvage nyaya yangu kuti ndirimo here handinokwanisa. Saka chiremba uyu ndo paakazoti kana achiti ndiripo, tsvagai mari, mundipe mari yakati ndiende nemusikana tirongane kubako ikoko, tiromutsvaga kuti arimo here kana kuti hayachi hahamo. Wabereki ndio pakazoti nekugadzirwa kwakaita kubako, kahambise mwana mutumbi uno ukabva wabhagurwa tozoita sei, etimbotsvagei futi tifambe kumwe. Ndio pakazoenda vanonzi madzibaba eriya wokuti uya uone muwengi wako wakakunyikire roko mumvura, unoone chi muwengi wako. Wakati shuwa sawira ndane urombo. Wakabvisiwa, wakatopisiwe, wakakuyiwa, wakatoweredzwa murwizi. Ndakati oraiti, ndakarambe kugutsikana. Masawa wakati ngaitifambe futi. Kuna Sawe wakati handichazvione mushe, handichanatso mushe kuti mutumbi uchiripo kana nyangwe usipo ndongoya nchitakure mhepo yangu ichiende kumhatso kwayo. Masawa wakati toda kuone chi mutumbi wacho, ndo watiri kuda, nekuti nhamba zhinji yaingoti atibvise mari, toda kuone mutumbi wacho. Svika taende kuna madzibaba eriya. Wakati uyai padare rangu 400 US kupinde mudare yangu, bati yenyaya ya 300. Shuwa takapinde mumbiya yawo shuwa. Wakati muzukuru ndine urombo. Wakaita sei? Ndega ndakanda ngogutsikana. Ndakati oraiti, saka pandakarwara kuti svondo rinozino ndodzurira rinotera zuro ndopa ndakabvisiwe mutumbi kuti handichakwanise kubvunzawo kutaura kuti zvakamira sei nyaya yangu. Ndakati aiwa yatitsvagei kumwe.
handiti Chipinge nenyanga ndo dzine wakuru wacho here. Svika ndazosvikawo kuna Mukotsanjera. Ndakasvike mukati maMukotsanjera, tapinde mumatare, wabate nyaya shuwa kuti musikana ari kunetse mudzinza anonzi Mandi akatotsakadziwa. Imi muri kutasira kuti muda kutoende kugoma kunoona mutumbi, muri kusvika koparara nemishonga yagadzirwa kupi yekuti mutumbi unowo wandakapfeka uno mukangoona waparadzia nyenyi yatombonyarara kusvika atsvaga imwe homwe. Chitomhanyai muite imwe plani. Pfuma muna here? Hatina. Zvakanzi saka mukuti toita sei? Kwese kwamafamba kwamuri kudziwa nzi kwamaprofita wamo akudzai kuti mwana mabhonzi akakatoweredzea ndo zvandiri kupiwa pano. Ndikati ndoita sei? Dare rangobatiwa hapanaka, zvatopera handitika. Ndo pandakazoti Sawira ndakukumbirawo jongwe rekuti homwe yangu ndiri kuida. Kana ndazokukombora Mwari anozoitawo kuti wakutungamirire, ungondiwanisewo kuti homwe yangu iwane chinobvumbamira. Aiwa Mukotsanjera akazondipe jongwe, akati tengai jongwe vaomberere jongwe. Jongwe ndo rakazobereke homwe yangu kuti isaurayiwe. Noti biya ari kudaroko. Shuwa homwe yangu kwakauye hukuchena. Hukuchena yakuda korume musikana yakabva ichinja kuita nyoka pamusana, jongwe vhara mhanya varati ndi. Pazvaroera pahuku zvokuti huku yakatomboita 4 days ichirwara. Vaizongopikira zvese zvazvakungokandidziwe museve yakuya kuna B ndi pane jongwe iroro. Ndikati Sawira hausi kuzofa, ndio uchandipangidze musha wangu iwe, uchandiendese kumhatso iwewe. Svika jongwe rikati nemapapiro rikati ndokusvisa handisi kuzofa. Ndikati alright. Shuwa ndakazokumbire kuna chiremba Simba. Ndakati Sawira shamwari Mukotsanjera, chindipowo kasimba rokuti ndimboratidzire kumusha pfuma yangu iite kuunganaka. Hapana kana chiro chakambopangiwa nekuti B uri kumhanya ari kutsipike kwese inini wacho zvikanzi alright. Ndo pakazoti mukomana wake muchangomuona mukomana iye kuti anotaure zvese. Akazongoti mukomana naMandi ndako kubata Dzake kuita chiro 1. Vatora Simba. Vanditora inini Mandi wacho. Naiye Sawira. Kwa mutoko ngazvibhondoke. Handizoto kwa mutoko waionei. Mumwe anga kungoti ingozi but pekutanga waindisvipa zviti chikwambo. Kusvika waunganidze zvauya nazvo pari zvino. Kati alright. Maunganidze zvamaunganidza zvacho. Tinongoende neizvozvo. Asi ndodaidzira kuti kana akangonditi kupenga uko wazviparira, kana ati chakati wazviparira. Ndosaka ndauyione museve wangu kudai. Ndikati zvizhinji zvese muchazongondiona kana ndapa ground kuti ndakurwise kana inimi wemasawa wandiripa hafu toti kakota ndokauya ruzhinji rwese. Takati hatizvizive izvi ndezvawo. Tikati alright, ndichadzoka futi kwamuri pamune muchiti mapedza kundiripa. Imimi mwaramba mese ndiri kudzoka. Svika ndau yangu kumhatso kwangu ndichichema kuti mhuri yeZimbabwe ndo mafira ndakaita newabereki wangu. Mai wangu, mai ndauya pamhatso pangu. Tevure kubiko. Tevure kujeza. Teshe mukama tazvizwa teshe. Ndinoona kuti zvakatakakitika teshe tatisipo takatarangana. Mafira aite mwana wabhuya zveshe nekutuma kwaita. Sekuru mazvizwa mwake kuno. Ndo zviripo izvi. Alright, tazwa zvamataura apa. Ndaida kumbokumbirawo vanga vave ukama nevauya vacho. Vangangotipawo inshoti kana kuti kungotisatsirawo kuti sekutsanangurwa kwazvaitwa nemaonero avakazviita.
uye kuti tizwe kuti ndizvo here chokwadi mafira akaita mwakambozwa umbongwa kuti ndizvo here zvemene veukama mungapedzasirawo in short kana wake vakazoitana zvavakaitira. Saka kumhuri yacho iyoyo ine murume iyeye kana varipo ndovandanjiti mungatizadzisirawo kuti kwawo kuzosvika pakuti muzobatana pakusvika kuya kunoku in short. Tingati isusu tauya muno takamirira kudarira chiremba. Ava madzisawira akafanana naMandi akaurayiwa aperekedzawo sawira kuti apinde mumusha. Ndindisekutambudza njira aya madzisawira aperekedza Mandi kuti apinde mumusha makaapinda. Avo vamwe manga musati mavatendera kuti vasvike saka vachikunze kwemusha. Aya madzisawira atounzawo Mandi saka ava vachikunze avasati vapinda. Wataide kuti tizoite tinozwananawo navo kana matitendera kuti vange vachipinda zvavo vanopinda. Ya ndofunga kutendera kungaapo, asi isusu hatizivi hedu semhuri. Inini ndakamirira headman Chikwanda, ndini ndatumwa ndiri headman. Asi chiitiko ichi tachizwa hatina kuchitambira zvakanaka kana kuti hachina kutifadza chiitiko chakadai. Saka mambo wakati vanokharukawo nechiitiko chakadai. Saka vane garudzowo ravakati ndinokaruka chiitiko chakadai hatisati tachiona munyika. Saka taida kuti nguva imweni amwe mashoko angapera varipo vanofanira kuti vange vachizwa mashoko atinawo pano. Handisi hangu varidziwe musha kana baba muzaya imwe varidziwe musha isi tingareketa tiri ana mambo asi avataurire muzukuru azvizwa paitai kuti nzvimbo yakatsonga muno vakuuya taakuchibuda iri pabanze rizhinji rechionawo, asi taichikumbirawo zvitambotanga kutaurira zviya chaita kuti vasanga vari muno mupano zvitaita mubhirana. Saka tati isusu hatingachaomeseri mwana auya kungobhuye kuhama ngavachipedza zvitabhuya zviya zvetione kuti tichidini tichipedza zveshe semo garudzi rimabhuya iro rimakatoribhuya zuro ndokuti zvinoone kufamba. Tiendai movha tingavachitiitira zvaya zvepabhuku zvanyorwa zveshe vachiona kuchiuya tichizwa zvinotaure headman wedu vachikwanda. Dzimwe dzenguva umweni unokona kuzogarira nyamushi panapa asi mavhira zvakaita sure kuti chiro chidai choguma chinonga chabva kuretu. Saka tisangotora chiro chokuti hai kuti ndapana panyamusha, ngatitore zviro zvekuhambe zvakanaka nokuti mavhira achakaita kana kuti titi ava vona vekwamasawa kuti vazoguma vanapa vazoguma. Chiro chimwe chetofanira kuziva kuti ava vakauya handivopi futi vakaita izvozvo ndi b dai imbatso doko uyu wokuti kumbatso huru mazvibata, asi ava ngekutambudzika voti tiri kurwadziwa ngemwana ngehomwe kutobva kumushaka kwaangari. Ndo petinobhuya pakuti chizwai baba ndizvozvo, asi hakuna pasina mashoko, hakuna pasina mashoko patinobhuira sisi ngepekuti handiti munoende koonoti ndizvozvo, asi isusu tisazoita pekuti hai bozi kwayo kuti kana kuti hai umweni uzikana kana kubuda unobuda amusaonete pashata here padapa ndo patabhuye kuti hai tisadaro ngatibve zvakanaka. Chiro kuzoguma choguma pakati sekwa chakabvira chakabva pari asi kudai kutomboti uyu asina kuri kuisa pane waiteere here
kona ipa mutoko pacho saka mundu mwakaito zviuya ndo ndobera kuti kudai asikazokurwisa muridzi saka asi tisanyanyawo futi tisatanga mberi maningi ngatitero zvakanaka kuti list yanyorwa apa ndo yakukonzera kuti apa kudisikaza kwavatoita kuti hai asi kudai kuti list yakaenda kuti vanhu vaya vagadzire takumirire kunzwe mhindiro inobve kune apa tingakawavadzana asi takamirire mhindiro inobve kubanze chete anhu ngoteerera chiro dori asi chozokura ngoti chinonga chaite zvakashata isusu taibhuyawo mabhuiro atakaita nematangira zvakaita chazvinoita ngechekuti toovharwa manje kuti musasareketa ngekuti takata pano ndopega podi kushata isusu hatisi kurambidzinoita kuti aya kukotoke sure ngazvichipera ngatichiemera kubanze vanouya angada kubvunza babanja mwaireketa mwakamirira headman here kana zvaireketa amapfungwana mwaireketa mwakamirira headman chikwanda here isusu takatorwa ngehurumende mwairekete kune ava mwaireketa navo mwaireketa mwakamirira headman isusu takatumwa ngehurumende kuti tuye panapa neuyu saka zvetiri kureketa pana kunge zvatumwa neheadman zvakanaka manje isusu tati zvakanaka isusu tati zvakanaka hatisimbozvipikisa hatisipikisa pane nyaya Wana maiyo muri wadi here. muri wadi here Tinofara kana imi muchifara. Right. Muchidimbu chidiki ndinoti pamusoro iyi mambo sabhuku ndinoti pamusoro iyi mambo nasabhuku nebuwa rese riri panapa ndichambokumbirawo kuti ndipinde munhau dzedu mamirire dzakaita ndambotuma wapwere ndiwo manga muinhau asi ndine pandaona kuti patari nekwatati tinodoka panapa isusu tine rimwe basa riri mberi ndaakukumbirawo kupinda mudare titaurirane mairi matatu tono tingafambe sei mwari vatiregerere. Right. Chekutanga paintroduction indonzi chiremba mukotsanjera kana kuti wamukotsanjera vanoona mavidhio nemafoni vamwe vakambondiona vamwe havasati asi ndiye anonzi mukotsanjera wacho. Zvisinei munyasha nemurudo ndichataura ndichiti mhanyei kuti vanhu vazive kuti ndauya pano sei uye zvakafamba sei kuti ndikwanise kupinda munhau iyi. Mambo headman nevamwe vese vazive pamusoro iyi. Basa randiri kuita panapa iri rine vanhu vakaritanga, rina chiremba anga achirifambisa, ndo point number 1. Asi pane zvakazoitika zvakaita kuti ndizopinzwa mubasa iri kana ndizopindirewo mubasa iri. Chekutanga
mhuri yakauya yerudzi urwu rwakatadza ikauya kuna mambo Mutasa ichibva kunzvimbo yekwayo kwakaparwa nhau, ndizvo ndokupira dare ravo kuna baba wachitsvaga rubatsiro, waitsvaga nzira yekusvika kwandiri. Ndokupiwa mupurisa wekuti aiwa oi nhume yangu iyi mukwanise kunosvika kuna chiremba. Mhuri ndakaiona ichisvika, asi mhuri yanosvika mweya wakatanga kubuda. Ndouyu mweya watinawo panapa nhasi, ukati Sawira inini ndauya nemhuri iyi kuti undibatsiridzewo ndikwanise kusvika mukati memusha wangu. Ndakabvunza kuti Sawira uda kubatsiridzwa neni nenzira ipi? Kumatare here, panyama here, papi pauda kubatsiridzwa neni? Iye unochema achiti Sawira wondandatasana nayo yaye kuti mutumbi wandakabudira uyu uri kurondwa kuda kuurayiwa, kwete nezvikwambo but physically one. Zvokutoti paanogara akatochengetwa munhu anga akugare mumba 6 to 7 months kana kuti abene kuti nguva yakadini munhu anga akugare mumba akaescortwa kungobuda kutaundi aitumirwa vanhu wekuti umbo uite sei. Nauya nzaro ndakaitorawo ndikaikwidzawo kumakomano here nekuti yakanga yandikurirawo. Munhu auya achipotera akadaro mangwana anogona kubatwa kana kuti kurumwa nezvinomuruma. Iye atomboya kopotera kwauri unozonzi Sawira wakaramba kundidini kundibatsira. Iyeni wacho ndakatomborambawo kuti hazvigoni, nokuti hondo dzenyu ndiri kuona kuti dzinowataka wana chiremba wacho, dzowataka uri kumira pagiraundi, dzowataka uri kubudirwa. Ndaitawo mwana munyi mudiki apwerangu achiri adokoshe asi wakazokumbira kuti wamutsana nemhepo inobata. Mhepo inobata ndiyo yakazoti aiwa Sawira chirega ndikubatsire. Chekutanga kuona ndiri panapa wabereki mhepo iyi ndaibatsira. Wenyika ino iyi ndinofunga ndimi munoziva mwana ane zita riri kubuda richitaura pamunhu uyu. Nai ndatanga kumubatsira kubva kumota dzekutakurisa zvinhu kuti tifambe kusvika panapa, kubatsira munhu wandisingazivi, wandisina ukama naye, wandisina sweet kana 20 cents yaakandipa, andimuzivi munhu uyu. Asi nokuda kwekuti umwe wedu akapfuura nerudo irworwo nenyasha idzodzo naona kuti zviri nani kuti ndimubatsire. Marori ayo mota idzo kubatsira wakafa. Pamwe pacho mungagona kuona takadaiwa mota wanenge wane mari maningi, handizvo handina. Inini wacho ndatobvisa zvangu zvekushandisa kuti ndisvike panapa. Muri ine nzara, mukaona masvikiro andauya nawo hapana akadya chikafu, tararira munzira mota dzichita forward. Ndine urombo pakunonoka kusvika kwataita. Mota dzakatangira ta breakdown mamutare, mota ine mombe ndiyo yanetsa kusvikira tazonge taita zano nekuti aiwa ngaichiende iwe offroad one idzokere inotore mombe isvike. Wasara wari kutsetsera ndokuona kusvika kwataita. Tatambudzika tikasungwa nemapurisa, haikona kuda kuti mira pamapurisa bvairamba umira motikari yatodhuma madhiramu emapurisa acho. Hazvisekesi ndohondo yandasangana nayo. Tabatwa patiyadzwa apa, uyai kunokani bvisai bhutsu dini. Izvo zvida kutodzokera tichinokavha zvipande zvitudzoka kwenda. Ndine urombo pamusoro pemwana uyu, ihama yenyu, handizvo. Chikumbiro changu chinoti vanhu wabvuma nhasi ava, mupari wendaa chaiye commander in chief unoti nyaya iyi handiizivi. Nanhasi kubatana nevamwe hapana. So wane vana vari kubudirwa seava ndo wakuona moto. Mhepo iyi haisi kubuda pane uyu wani chete, iri kubuda kunyange pakamwana kaduku kakaita unge uyu mwana uyu ari apa uyu. Chero ndakazviona nemaziso angu physically. Payada nyangwe pane kamugiredi 2 10 minutes yobata ipapo moto noti zviratidzo zvakuitwa apa izvi zvachinja. Pane wakomana wakuru wacho wedzinza werudzi rwacho wari kubatwa futi nayo. Saka vamwe ava vakazoti isisu warumeka zviri nani tiite A and B, handizvoba. Isisu yedu tabonera tonorereka topereka pashomapo patakachadzwa nepataita tiite
kuda kuti kana misewe yotarisana nemuridzi sisu tinenge tabirawo tamhiri kwasave zvotarisanawo nevamwewo. Amen. Ndine urombo ndanzwa makotesheni ataurwa pandiri kuita unge tapotsana padiki-diki. Mutemo wengozi unodai. Saka manzwa ndati ini ndazodhiraivha hangu mota yange ine mudhiraivhiri wayange iri kuitwa. Ndinzwisisei. Ini ndine experience yekuendesa ngozi. Ngozi ndinoti kuuya kwakaita uyu pekutanga paya ndiyo yatinoti point 1. Ndizvoka. Pandinoita point 1 hama dzikakonfirma kuti uyu ndiye mwana wedu mufi wedu, ndinobva ndapiwa breakdown inodiwa kubva kuti kwa mambo, kwa sabhuku, kwa wani, kana paine mafaindi angu ndobva ndabuda ndakatakura kabudu kangu ndakudzokere musango kunosodza. Handizvo ndaringanidza mitongo yangu ndopa munonzwa ndoti wewe ndaita sei ndakuuya. Handizvo. Saka panapa ndada kuita challenge yekuti dzimwe nhau dzaakutaurwa panapa dziri kutomukira panapa. Ndodi ndabva ndapusa manje mufi listi yatakachajana kumashure ndo zvinhu zvandauya nazvo. Ini totasira kuti ndakuenda kugobhora ndotanga kusangana futi nelisti ndinobva ndapusa manje. Handisi kuiramba, handisi kuibvuma, asi nhau yangu inoti ipapo ndinzwisiseiyo. Ndaakukumbira kuti zviri nani kuti izvozvi mukatarisa mombe dziri mumota dzimwe patakabva takasimuka zuro kuma 7:30 ndandasimuka. Padzaswerera dziri pai, padzararira dziri pai, izvozvi dziri pai. Inotsikwa gumbo bva yatyoka gumbo taapanapa. Watichapa chirema ndiani pano? Saka ndaakukumbirawo kurutivi rwezvipfuyo 1, nekunzwisisawo kwedare riri pano 2, nerudo rwenyu rwehama yenyu yandinayo pano, uyezve musunungurawo inini chiremba. Kupotsa kwandakaita manheru zvatobatana ndiri kudiwa kune rimwe doro nhasi kuhonde vhali. Saka pamwe pacho ndinozokutizai, ene ndikakutizai inini ndikasimudza mota dzangu apa panosara vanhu 2 panapa. Zvozotonga takauya kuita rimwe bhora ramusingazonzwisisi. But chikumbiro chandiri kukumbira kune vanhu vese vari pano, chikumbiro chandiri kukumbira kuti vanhu vandinzwisisewo. Werudzi rwemwana akatadzirwa ndinokumbira ruregerero. Handina padinofamba ndakasapota unhu hwekuuraya, unhu hunorwadza. Hauna kwahwakanakira Mozambique, Zimbabwe, China, or kumba kwenyu kana kwangu ina handidiwo newangu ene mamudiwo newenyu. Asi zvinoitwa nevanhu vanenge vaine mabasa akaipa. Ndinotorwadziwa kudivira mambo wemunhu akashoterwa nemwana wake. Zvinorwadza. Ndorwadziwa ndosaka makaona ndakaita rudo rwekubatsira. Haisi nyoro tinobvisa motikari yekuti ibatsire vanhu from mutoko kuya kunobuda panapa. Kubatsira munhu wandisingazivi. Achema akauya kumatare kwangu. Ndoti undibatsirawo apa nerudo rwako. Dai vari rega vaisasvika. Mota dzavo dzakabatwa munzira 2 times nepolisi. Ndichipindira kuti ndausvitsa munhu uyu kumba kwake. Mese hapana sina kuerenga nyaya yeMandi manyuzipepa nemafoni. Hapana, handizvo. Pati kunyangwe inini wacho nditotaurawo futi. Nditoziva kuti kutopinda munyaya ika nditoriwo pamagetsi futi. But anyway, kana tauraiwa tichiurayirwa Mandi, no problem. Wanaona corona. Patosangana ikoko. Asi kutozvisuma kwamuri dare nebuwa rese kuti tizive. Wanasekuru vakabereka mai vakazvara nevazukuru. Tine hurombo. Ndinozviziva kuti mune muchirwadziwa pamwoyo nekurasirwa nemuzukuru wenyu kusvika kumadzimambo nekupi. Asi ndo situation yandatasana nayo. Tochidiwa vabereki. Ndokumbirawo kutsunurwa. Titsunure mufi. Ipapa apa ndautaura chokwadi chinorwadza. Kubva pamakaona nyaya yeMandi panyuzipepa kusvikira so. Mandi akataura anotaura. Mandi akataura kuti ndaenda kusika vangu ndaturowa joy dzangu. Ine ndakafira pajoy. Saka mhiko yangu ndeye kuti kubva musi wandabuda haufaniri kusangana nemurume. Alright, ndichacheuka kumubvunzo. Iyeyu munhu utori pajeri. Apa une murumewo
murume akabvisira. Warume wangano wanokwanisa kumirira 2 years wachitewa, akamirira 2 years asingagumi munhu wake ba. Ndiwani unozvikwanisa? Saka tine matambudziko double kick. Kusaidi wore kumutumbi 1. Kuno uku 2. Iye wacho paienda mhepo yaMandi asara amunhu atangochema kuti chiremba ndine wana wadiki. Handizvo ndine murume wangu. Imba yangu kutoparara kauko. Otanga kuchema saka ndakuzviuraya yangu. Otanga futi kukanzera munhu wacho mupenyu wacho aiwa. Kuti urambe kumutambira iye abva ukakwira mabhazi 5 kuti apa ndipo pane ruponesi. Kuti urambe futi ndo dzimwe ngozi dzinozoti dai wakandibatsirawo pamwe ndakararama. Ndandiri panguva yakaoma. Asi ndakabvuma kuita rudo kuitwa bhara nekuti ndikwanise kutsetidzana uye kusvika pano. Neyo inguva ndakataura futi ndiri uko kuti kana chiremba akati angaine nhau iyi kana aripo andionewo nditaure naye anganditsamwira kuti shamwari ndakaudza kuti mombe yandiri kuvhuya handizini ndatema asi mandikumbira nemhepo yandikumbira kuti ndikubatsirei kuvhuya asi handisi ndaita sei. Amen, amen. Ine handifariri kubhenda kana kupota kana kuita sei. Ini notaura straight. Saka ndinokumbirawo kutsunurwa, kunzwisiswa. Maona kunoku. Vanhu varara nenzara panapa. Inhau yekutooma kwekwandiri kubva. Atingati tiri kuripa tonyema vanhu nesadza. Sadza. SADZA sadza. Kana nemachangizi awo no problem. But kunyaya kutooma kwandiri kudini? Kwandiri kubva. Ava masvikiro kuti azotoone ndini ndakatenga yangu mari yandakabvisa. Ndabvisa about mari yangu inosvika kuma 280. Yandakwanisa kuti nditengere masvikiro chikafu. Vamwe vane mapiritsi, vamwe vane chii, vamwe vane chii. Wakuchema wakatarisana neni. Apa vanhu wauya wane misha yavo, hapana mahure, vanhu wane misha dzavo nevarume vavo. Wauya kuzoti tibatsire Mandi asvike kumba kwake. Saka ndiri panguva yakaoma wabereki. Ndaingonamata kuti dai tsitsi dzangu nerudo rwandakaitira Mandi rurambe rwakadaro uye rugamuchirikewo kurudzi runo nenyika yandatanga kutsika ino iyi. Ndokushuwa kwangu nemunamato wangu wandinochema. Kunyange namai waMandi wacho handitomuzivi kuti ndiye upi akadii. Ndangotambirawo mwana wake handitomuziviwo namai wacho kana hama dzacho handitodziziviwo. Mutape tinotenda. Nofunga kuti hatingaziyani ndini baba yapana. Ndine zvinojaja ndizvo. Kushata kwazvo, kudaka kwazvo ndini baba yapana. Kutsonga hangu. Zveshe zviri mumaoko angu pana. Kuzvishaisha kwangu, kunasa kwangu zveshe zviri kwendiri. Saka ndoda kuti ndiyanze zvavari kutaura. Zvakanaka. Tabazvizwisisa notenda headman Chief Mapungwana masabhuku ari pano ndinomutenda Mandi. Nerudo nevakaata pano ndinotenda Mandi. Na surprise vedu baba vachingunu ndinotenda Mandi mwoyo weshe. Atichadi kupetuke sure inini andirebesa nodakarirawo futi kusarebesa. Ngokuti shuwa yemene atidi kuchingate kushungurudza kana kudini and atishungurudzi. Eisa. Nanditi yandaisa. Inini ndaifunga ndechiti vachaya vechiti pastage itaone pakadai. Pastage itaone pakadai. Pastage itaone pakadai. Tochidzeya nekwangwara kuti zvakanaka paaripo ngoma ngaende mberi. Hino apana nokuti pane paite chikumbiro chokuti tamboida yapo. Right. Raenda takadaro. Ndinoda kuchise pakuti vantu mweshe muri pano. Ndapota ngati yayana. Inini zvondoisa vekwaba chakamweshe kundishora kudini kwenyu mwaizwa ndau iri pana. Ngavaiti uduse zvaakaziva duse. Nemwana wedu. Vakasununguka modusa zvamwakati ngokuti mwatoya mwaseta
sokuchoneri kwedu dusahenyizo apa taizvidire pona apapa. Saka pemunozwa nechiti atipetuki sure, pakanga pane kuuya ngechopu endi atishoni paitike chopu vana baba atizi kumbo taizoona ngomumavhidhiyo nokuzwa kuti zvakadai panapa, asi ngokuti isusu atina mpengo vekwasimango tikati ngazvihambe zvakadai. Saka nhasi tatizoungana manje vekwasimango nemadzitete tochipangana kuti ngazvichidai. Hino ndazwa hangu apa areketa apana pakukumbira kuti apa idai mwati dzase, asi teshe tinoziya, andichaziona kuti vanozviziva apapo anipo pajamba. Ng'ombe imwe ngaimwe inomushwapo pamutemo, eya mwauya nezvakakwana zvenyu amene kuti munozviziya ere kuti ng'ombe imwe ngaimwe ine kachidimbu kayo komushwapo. Apa ndaakureketera kuti ndotogara pashandi tika ndotoreketa ndotogara nokusingaperi. Right, tozouya tine andipanzvengi futi tine paheadman ndofungoti list yetaiisa inodawo headman. Zvanaka ngokuti hapana hako chaisibaita ndozvaziitika tezvakadai, asi apapo panyaya mushwapo nepaheadman apapo panoda kuti paitike chinoitikepo. Asi manje unowu mwakasununguka, toda kusunthura zvamwabhuya panapa nokusingaperi. Chitai zvamwauya nazvo mwakasununguka. Ndapedza nokusingaperi. Haizi musi ndinozviziva, ndinofunga kuti pane pataurwa paheadman pamwe zvazvinoita tinosiyana shona asi takafanana, pamwe tichitaura chinhu chimwe tichitaura nerurimi rwuiri. Isusu kana tiri kwedu kumanyika kana kuti tichiti shamhu yedanga rengozi ndizvoka inochajwa yakangomira uchinzi mushamhu wedanga. Pandada kuona kunge tatisiyani kana kuti pandanzwisisa pepa ndada kuona kunge handisunzwisa kuti toti pa$30 yataurwa inenge iri kunzi pamombe ega ega $30 here, nekuti kana kuri kwedu wanoti kana wangonzi mushamhu ikanzi $100 inenge iri kungomiririra kuti namombe 10, 25 or 15 or what, but nenhau dzekuti tisina kutaurirana nekunzwanana tinoda kugadzirisana kuti pamwe tiite sei tinzwanane. Ndandichapindura panhau yataurwa yekuchema. Mutoro wamataura taunzwa, nhau yaheadman tainzwa, handizvoba. Chikumbiro chandandinacho ndechekuti inini mhuri yangu imwe yabuda yaenda huko, ndandine chichemo chezvinhu zviri pano, ndichagara pasi nemhuri yangu, ndatombogara hangu nayo pasi, handizvoba. Asi ndine zvandichaita pane kutaura kwaita mhuri yangu, ndichiziva kuti apa nepapa. Asi pamwe ndichatadza kuzozadzikisa kusvika nhano dzese dzakurukurwa pano, asi ndichaedza kuti apawo poitawo panyai ine ndaita samanyika pakuchema kwandandichimboita nevakomana vangu. Izvozvo vari kuchema, vamwe watobuda wamhanya kuenda uko, asi ndichaona kuti paunenge wadzoka ndione kuti ndinenge ndawanawo zvakadini. Inini hondo yangu yange iri yekuti ndikumbire kuti pane zviripo tikwanise kupanana, kwete ndiri kushandisa utsotsi hwekuti kana zvadai advantage kwatiri atichandisirana advantage. Ini ndinofarira kuda kuti imimi musununguke, ini ndosununguka, ari kuripwawo osununguka, neakaurayiwa osununguka. Ndo basa rangu inini. Nendakamira masaidhi ese anochema achiuya uko parege kuzowa neanotsamwa, asi ndokutaura kwandoita. Kana kuri kwedu, asi handifungi kuti ndekwedu chete, pane inonzi mombe yechitsvuku. Sisu kana taakwedu kumanyika nekumakomo iyo, mombe yechitsvuku inoenda kuna mambo. Handizivi kuno kuti mambo naheadman mitsi dzawo dzinozoitwa sei. Handiti chitsvuku chekuti wauraya munhu munyika mangu, pamutemo isisu kwedu kunobviswa mombe, handizvoba. Then baba ndiwo anozoziva nebuhwa rawo
then panhau yekuti headman, pana headman panoita mamba. Asi kana dzichifamba dzinowanzo kuti tinoti mombe toti nembudzi yacho, ameno baba ndiwo anozozivana nemwana wavo kuti tinogowana sei, kana kuti mwana ndiye unotora achitisa kunani, kuna baba. Handizvoba? Ipapo tatuti tichazopakurukura kana pfuma yedu yati apa tichazotaura takuiona kuti aiwa apa pakamirira zvakati, taapo padanga pacho. Tikaivuya yakadari zvekunoku, asi chandinoziva ndechekuti papfuma iripo pane nhau iri kutaurwa yemombe inofanira kuzobva papfuma yedu yechitsvuku iyoyi inopinda kumaoko eZimbabwe. Izvi taizozviita taakuti taita confirm nyaya dzedu dzakufamba kunoku, uko tozochibata kudanga tokupangidza kuti apakamira so, apakamira so, apakamira so. Ndo mazivire ndinoita. Ndiri kutendai tikatopedze nguva mati muri kuda kudini kuenda kuno. Ndizvo taitokumbira kuti muchitodini tatotaura sekuru nemudzukuru wepano titoite basa nguva iripo zvega chete. Muzukuru, zvino unondozivawo zvendirisa manyika chibhoya nepureti joni udza pureti. Muzukuru akangwarira toni tokumbire ndiro. Mandi uya apa padhuze uperekedzwa nevamwe tu vakomana uya apa toni nditange kubuditsa makwati ako mashanu aya ndizvo ndaita esa aripo. Chisimba tasvika kumba pamusoro esekuru, pamusoro ebuwa rese pana uyanga ichitaurwa nofunga pakataurwa nhau yemombe mombe 10 nenhau ye$500 ndizvoka. Saka taakuti timupe $500 yacho ndosvitsa kune werudzi runo vanhu vese wachiona 10 20 30 40 50 kai 100 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 500. Savera mandi pakutadza kwakaitwa papfuma yanga yakatarwa pachinzi pave ne$500 pamusoro. Pfuma yako ndiyo iyi, so ndaakuti ndisvitse kune mhuri yekwenyu. Mambo ndinoda kuti waonewo mambo muchionawo buwa rese ndizvoka ndochiuya. Handichazivi kuti irusvikire kupi kune muzukuru here kuya. Muzukuru $500 yakataurwa naMandi ndiyo iyi, handizvoba otisvitsirawo kuna ana sekuru. Then ndichachiti wakomana wadzikise mombe dzedu, zvimwe zvacho tinozotaura mombe dzichioneka dzichifamba. Right. Chikumbiro right. Ndinofunga kuti apo imimi mchisumana inini apo ndafamba ndanda kukumbirawo sekuru wanga wati wandigamushira. Sekuru chikumbiro chandanda kukumbira kunyika ino iyi pamwe chete nemi ndinokumbira uregerero pakutadzoka kaitwa nemwana nerudzi rwano ava yekwa mutoko ava. Ndinokumbira uregerero kasingaperi. Chikumbiro changu chachache kuti mumbondisumirawo mumusha menyu muimba yenyu chiwanhu chenyu kuti mumbotitsunhure timbotambirawo Mandi tada kumutambira pungwe, handizvoba kusvikira kwati ngwe, handizvo. Saka tichatidzorei tumaawa twedu bichana kuti titsunhure. Mandi akati nini ndikanga ndakuenda ndinodawo masvikiro, dzimwongo zibi yangu wakaurayiwawo wandiperekedzewo, wanhu waziva kuti kuuraya wanhu kwakadini kwakashata pasi neubhinya.
taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.